Sakazvoreva kuti nokuti pa 3 verse ndopende kuti dai mwari vatiitira zvakanaka. Tafamba napo. Panoti uno uchafanana nemuti wakasimwa pahova dzemvura. Zvanzi unofungisisa murayiro waJehovha masikati neusiku wakafanana nemuti wakasimwa pahova dzemvura. Mashizha awo haasvavi. Unobereka zvibereko zvawo nenguva yawo. Chinhu chipi nachipi chaanoita chinoendeka. Muzita raJesu, haleluya. Amen. Kana tiri vana vaMwari, kana tichifamba naMwari, tisiita chizvengeswa naMwari mune zvakaipa. Senguva yatiri kudai kurarama pamazuva anhasi, tinosangana nezvinoremera, tinosangana nezvinorwadza. Asi Mwari vekudenga havasiye mwana wavo. Vakateerera kuti amen. Amen. Havasiye mwana wavo. Chavatisingatisire chii? Inhau yakuti tinofungisisa murayiro waJehovha masikati neusiku. Haleluya. Amen. Kana taufungisisa murayiro waJehovha masikati neusiku, ivo Jehovha havatisiye. Haleluya. Amen. Ukanyasangana netauni yakaita sei, kana Jehovha vainewe havakusiye. Nokuti Isaya anodaro kuti kunyange ukafamba mumvura werufu, kunyange ukafamba nemumvura haunyure, kunyange ukapinda mumoto hautsve, nehembe dzako hadzinuhweutse. Why? Because Jehovha vanenge vainewe, newe unenge uri mavari. Yes. Ndomunozwa shoko raMwari richitaura kuna John 15 roti garai mandiri neni ndigogara mamuri. Nokuti kana muchigara mandiri muchaita zvibereko. Haleluya. Amen. Dai Mwari vatibatsira munguva dzakadai tafungisisa murayiro waJehovha, tanzvenga zvakaipa, tarega kugara panogara vadani. Nokuti ukagara panogara pane vadani unozopedzisira zvatapukira. Pane zvinotapukira. Haleluya. Amen. Haungatipiwa usi bhavha wagara nebhavha. Zvinototapukira zvoumbavha. Saka toona Elisha naElijah. Elisha aigara naElijah. But Elijah paakaenda, Elisha akazosara profita. Haleluya. Why? Because anga achigara nemunhu waMwari. Saka zvoumwari zvakatapukira. Saka tizomuzi wakakomborerwa usingafambi panzira dzewakaipa. Nokuti ukafamba panzira dzewakaipa zvinototapukirawo zvewakaipa. Haleluya. Amen. Inozi impartation. Saka tiri kuti kudii hama dzangu, dai taramba takafungisisa zvaMwari. Ende chinoitika ndechokuti ukafungisisa zvaMwari andive zvaumwari zvinogara mauri. Ende zvaMwari hazviunzi BP, hazviunzi stress. Asi ukafunga zvenyika nezvawakaitirwa zvakaipa chete, ukaramba tingozvifunga, izvo zvinoitisa stress BP. Haleluya. Yeah. Saka zvakuda kuti dai Mwari vatibatsira mangwanani ano kuti tifungisise murayiro waJehovha. Tikaverenga Joshua chapter 1. Joshua chapter 1 verse 8. Ngativerengero. Joshua 1 verse 8. Inoti buku iyi yomurayiro haifaniri kubva pamuromo wako, asi unofanira kuirangarira masikati neusiku kuti uchenjere kuita zvose zvakanyorwamo. Nokuti nokudaro uchazviwanira mufaro panzira yako nokubata nokuchenjera. Uchazviwanira mufaro panzira dzako. Haleluya. Mm. Buku iyi yomurayiro ngairage kubva pamuromo wako, uifungisise masikati neusiku. Nekudaro uchazviwana. Hakuna kuzi inini ndikafunga murayiro waJehovha masikati neusiku
inini zvichawanira mufaro ava kana ningi haleluya but itirukuti shoko ramwari rikuti rikuti hai tinofanira kuzva kufungisisa murayiro waJehovha ini zvichazviwanira chi mufaro haleluya sekuti tiwane